Magazine introducing Baba Namai Chivayo. Kwanga kusingadanwe anonzwa kumarondera. Tinongoti congratulations kuna Sewicknell Chivayo avo varoora musikana wavo kana kuti girlfriend yavo Lulu Muteki uyo wavanga vaine nguva vachidanana naye, but nhasi vazoita zviri official vakati aiwa ini regai ndinobvisa, zvadadisa, zvafadza vazhinji, vabva vaenda patrending. Muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, yandinodzoka nema-updates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbirawo kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Muri yeZimbabwe kana usingarwadziwe naWicknell Chivayo, ingonyora mucomment section kuti congratulations vaWicknell Chivayo. Zvimwe zvacho zvinovengwa nemuroyi chete. Kana paitwawo chakanaka pembedzawo, ko godo nderei, ko ruvengo nderwei. Aiwa, Sewicknell Chivayo vadadisa. Varoora ivo musikana wavo kana kuti girlfriend yavo inonzi iyo Lulu Muteki nemari inosvika iyo $300,000 plus zvimwewo zvaederwa atingazozvitaura. Zvabva zvadadisa, vabva vashedza ivo vaimbi vanga vachiimba the likes of Anaja Praiser, Enzo Aishao and Killer T nevamwewo. Sewicknell Chivayo vaperekedzwa nemafriends avo vakafanana ivona naPhilip Chiyangwa, Anatazvimaka nevamwewo vakawanda. Muri yeZimbabwe zvinhu zvinongodadisawo kuti munhu aita chakanaka. Sewicknell Chivayo vabva vati pamusoro pekuroora kwavaita Lulu, vabva vamupa Toyota Land Cruiser 2025 model. Muri yeZimbabwe mwari waLulu ambori mwari akaita sei, asi akasiyana here namwari waDJ Towers? But without wasting much of your time, muri yeZimbabwe regai ndikupei ma-highlights anga ariko kumaroro aSewicknell Chivayo naLulu kumarondera. Ndakusimuka saka ndafonera Munyaye wasvika kavane saka vangotakura ka 50,000 ndine imwe 75 mota. Sandati kune Munyaye unongosvika ungoti mukuru asina zvekuzomiswa kana auya, ati mwana wenyu ndiri kumuda, ndokumboromusa nditambisiro time itime dzenyu mungoti pototo kuti muri kuda mari zvekuda kumbonzi 500 vhura muromo, 5,000 matekenya maweka here, chingoti paiwo total mari iri mumota ngoverengwa. Mombe dzamune machaja achakupaiwo dzimwe 5 pamusoro, nebhuru rekuma $8,000-9,000 pure breed rekuti mugone kuita sei kujoina kuwedzerawo mahedhi yenyu. Ndozvataura mukwasha Tanzania, hatida kuti titenge tiri kunetsana kunyange siri kuda mwana wenyu. Mwana wenyu ndinomuda saka ndokumburawo. Bruno, faster. Smash it. Chief J. When you can feel free. So question is a double to the
Fura baba. Ati sei. Asa mzura mkaziro. Amuziwa. Umene. Sikutiro! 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 Buka mai! Apa? Well done. Naiga. Well done. So I tell you, thank you so much.